vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Zvakangoma hazvo veduwe pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hanzi wakadi zvako mwanangu, ndinogara ndichiteerera maconfessions ako. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 67 years ekuberekwa. Ndinovarairwa chaizvo nezvirongwa izvi zvamunotipakurira pano pasocial media. Saka ndangoti ndiuye neyangu nyaya. Yangu nyaya yakaitika kare mukoma. Murume wangu akatosvikawo pakufa, but akazofa tava kuno kumhiri kwemakungwa zvekare, nemunin'ina wangu akazoshayika zvake. But chinondirwadza ndechekuti munin'ina wangu paainge onyanyisa kurwara aigara achingoti, sisi kani ndipei mwana wangu, sisi ndipei mwana wangu kani, ndoda kuona mwana wangu ndisati ndafa, mutsvakei sisi, ndoda mwana wangu. So Mkomana, when she would say that, then I will quickly shut her down nekuziva kuti zvaainge ava kuda kutaura, it was going to cause a lot of problems for me. So zvandakaita Mkomana, inini nemunin'ina wangu nemurume wangu, we used to stay together after I got married because we were both orphans. Already I was working as a nurse, as a midwife, and my husband as well was working as a nurse zvekare. So munin'ina wangu akabva achizomitisiwa. Mushure mekunge amitisiwa, the plan that we had, because zvinhu zvainge zvakaoma makore acho iwawo, ndo patakabva tazoswapa the babies. There was this other woman who came from a very rich family. She was pregnant. She also came into labor at the same time that I was on a shift with my husband, and we then swapped the babies with my little sibling, ever knowing kuti ndo zvatainge taita. Izvi takazviitira kuti mwana uyu tinge tichizomupa a better future, because munin'ina wangu makore acho iwawo ainge ari nzenza, handidi kukunyeperai. So I could not bear the thought of having a child suffer, because dzimwe nguva aenda kumabhawa achiita sei. She could go for many months without knowing kuti mwana aripi, achingotevera mabhendi achiita sei. Saka we thought kuti this was the best plan, and we swapped the baby, and mukadzi uya tikabva tamupa mwana asiri wake. But nekufamba kwenguva manje munin'ina wangu akazotanga kungonotisa kuti mwana uyu ainge asiri wake, because she will just look at the child, and then aiva ati, asina isisi, do you think kuti mwana uyu mwana wangu? But ndaibva ndatongoita hasha, ndobva ndamuti mwana wako, you hate her because panguva iyo yawakamitisiwa waita zvokutevedzera maband, and you do not know who is the father of this child, and mwana uyu mwana wako. But ndakazomudza hangu chokwadi Mkomana, akachema zvisingaiti, akaita mazuva achichema. She went into depression. Ndakamumanikidza kuti ange achienda kumatherapies, ndokubva atanga kupiwa mamedication akasiyana depression and anxiety, zvekuti aisatokwanisa kutorara without taking those pills. So she was like a demented person by the time that she passed away. She never remarried when we came here. So iyo ainge asitomborina kana simba or say about anything that I had told her, because patakauya kunoko she was my dependent. Saka ndaita zvandaida, ndaiti kana kada kungotaura nezvayo nyaya iyi, then I will shut her down. So literally I was abusing her throughout her life because of what me and my husband did. Mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Are you a nurse? Will you ever consider doing something like that, swapping babies? Wakambozviita here? Please come to my inbox and tell me kana wakambozviita, and also tell me kuti why wakaita zvinhu zvakadaro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureurura
kuti apo pandakaona kuti zvainge zvaramba mukoma ndaitotaura nemurume wefriend yangu ndichitomuudza dzimwe nyaya dzekunyepa kutonosvika pakumutumidzira mavideos epono, but iye he never responded at all. Ndokubva ndazoona kuti zvadhakwa. That day when I sent him video repono ndiri kubasa, no response, blue tick. Ndokubva azongonditi hai kuri sei. Mukomanashe ndakaswera ndiine stress ndikati what is the meaning of this. Ndakamufonera ndobva tatanga kutaura, ndikamuudza kuti ndainge ndichimuda. Akangoti zviite because you are my wife's best friend. Ndaita kubvunda nekutya mukoma because my friend was working right next door, but now ava kushanda kune imwe location. Ndikati zvino ndichaita sei, ndichanyarira pai. Ndanyinga murume wemunhu abva andiramba futi, apa evidence iripo. Mukomanashe zvandakazoita, ndakabva ndazoenda kune vamwe madzimai, ndichienda kwavari madzimai ava ndainge ndichida kutongoti nyaya iyi kai izoshaya value kana kuri kunzi iye ainge achazotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo murume wefriend yangu. Saka madzimai ava vakabva vanditi kunyange ndikakuitira munamato but vanhu vanozotongosvika pakuzotaura nezvayo nyaya iyi. The only thing that we can do, ndinokwanisa kukuvakira munamato wekuparadza marriage yake. Ndakavatarisa madzimai vaya ndikati muri serious madzimai nezvamuri kutaura kuparadza marriage yefriend yangu? Vakabva vanditi iwe vanhu ava obviously vachazotaura nezvayo nyaya iyi, saka zviri nani kuti vasati vataura nezvayo isusu toisa mweya mumarriage mavo, mumba mavo, uchazokonzeresa kuti vangogara vari vanhu vanenge vachingokwanana vachizonosvika pakunorambana, so that you can be safe. Mukomanashe ndakabva ndavakirwa munamato. Ndakaita mazuva anokwana iwo kuita 5 ndichiti each and every day ndichibva kubasa ndainanga nekumba kwavo madzimai vaya. Apa ndiine munhu wangu wadainge ndichigara naye akatosvika pakutondibvunza kuti asi nhaiwe why is it waita tek ndavo madzimai ava. Ndaiti kana ndikapiwa munamato wangu mukoma ndaiuya ndobva ndaushandisa very fast, then dzimwe nguva ndaitoramba kutosika bonde because vainge vakanditi unokwanisa hako kusika bonde nemunhu wako but it will be safe kuti uregedze kusika bonde. Mukomanashe ndaingozorara naye zvezvo zvekungomunyaradza chete. After mazuva iwawo mukoma ndopa ndakafonerwa nefriend yangu achichema. Ndikati kochi zvikanzi shamari nditsvakirwa mari yerent. Ndikati kochi chaitika, kasi madzingwa here? Zvikanzi kudzingwa here? Hatina kudzingwa asi ndini ndadzingwa nemurume. Ndikati kochi chaitika? So what had happened was that patakabva kubasa iye akabva azombopfuura nekumba kwevamwe sisi vake. Paakazosvika kumba ndopa akabva atoona kutoti murume wake ainge atori mumachira nemwana walandlord mukarati. Ndobva vatanga kurwa paya, akabva azorova mwana walandlord, ndokubva atanga kurwa nemakarati uye zvekare achizonodzingwa nemurume. Ndakasvika kwaya the situation was so sad mukoma, zvimabhegi zvainge zviri panze nei murume achida kubheja kuti uyu handichade kana kumuona. Ndikaziva kuti mhepo iyo yatainge ndakanzi namadzimai ndo yatainge tichazosimudza tichinoisiya mumba mefriend yangu. Kunyange pandakatoendako kumba kwefriend yangu vasati vanetsana mukoma, ndainge nditori nemunamato wandainge ndiinawo ndikangousiyawo mumba mavo. Mukomanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Why ndakaparadza marriage yake? Ndakaiparadza because ndainge ndakaita zvakadhakwa ndikanyinga murume wake thinking kuti ainge achindida because aigara achingonditarisa. Ndaitiwo kana ndikasanganidza maziso angu neyake then aibva angonyemwerera mukoma, not knowing kuti he was just friendly to me. Ndakamakisa mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, akomana ka pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section, but hazvishuwa zvamakaita vanzvadzi, as you were saying, zvakadhakwa zvamakaita zvakadhakwa. On top of that, murume uyu for his honesty towards his own wife, then you punish him. Musadaro vanzvadzi, zvamakaita zvakadhakwa. Inini ndinotoona sekunge mukaenda mukanoudza mukadzi uyu chokwadi kuti izvi ndo zvandakaita shamwari, ndakadai because kwaari maybe anenge achitorwadziwa kuti but why is it marriage yangu yakazongoparara just like that. Obva auya kwamuri then you comfort here, but muchiziva kuti ndimi makaparadza futi marriage yake. My best friends awa zvakangoma hazvo.
ndikedzaitiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti iniwo ndinoshanda samakanika, ndikuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa mukoma. Zvinhu zvinombodhakwa zvokuti kutodhakwa chaiko chaiko, but ndava nemacustomers akawanda manje. Most of my customers ivo ndeve munomo muSouth Africa mukoma Nashi. Saka iniwo zvandinoita ndezvekuti ndine altar yangu pamba pandinogara, ndine imwe rumu iyi ndo yandinongoita sekunge ndinochengeta maturuzi angu. Kana vakomana vangu vanotozviziva kuti havatendedzwi kupinda muouter room yangu iyoyo, even though vasingazivi kuti it is an outer room. Saka imomo ndo mandinoti kana munhu akauya zvezvo achigadzirisa motikari yake, first time client, handiti anenge aine part yepamotikari yake yandinenge ichifanira kuti ndige ndichizobvisa, obviously inenge yafa, ndobva ndazoirasa. Saka zvandinoita ndinoti kana ndaitora handiirasi, ndinoenda nayo kuouter room, then ndobva ndanoisiya ikoko. Zvinozokonzeresa kuti motikari yake izongoramba ichingofa, kunyangwe zvikanzi munhu uyu ane Benz kana kuti motikari ipi, kunyangwe akaenda nayo kana kuBenz direct, havambofi vakaigadzira motikari iyoyo, because ndinenge ndakaibata, inenge yakabatwa nechitokolo icho chandakapiwa. Saka murumu umu mukoma mune maparts emotikari dzakasiyana siyana, and hasimbori maparts akakura mukoma, just your small basic stuff that are there in that room. Saka pano nepapo mukoma Nashi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizouraya huku. Kana ndauraya huku, chikwambo changu sezvo icho chichigara imomo murumu iyoyo, then ndinongosiya huku iyoyo chobva chazodya mukoma Nashi. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndangotiwo ndinge ndichingouyawo panapa ndinge ndichingokuudzaiwo kuti this is what I am doing. Kuti ngagodii mukoma, tiri kuzama kakungwavha. We are trying by all means kuti tinge tichipanda umuri idzi dzinoda kudya. Kana ukasatongwara mukoma unorohwa nenhamo. Isu vamwe izvi zvekushandira vamwe vanhu hatitozvigoni, takangodzidziswawo nemadzibaba edu kuti munhu unozvishandira. My dad was a mechanic, uye zvekare vaitawo zvekubata, but zvababa vangu handifungi kuti zvainge zviine kuromba mukati. Vaingopota vachingoenda vachingonogezeswa minyama, vachienda mudzin'anga dzakasiyana siyana, but ini ndakazongotozviudza kuti zviri nani kungogara ndawana chikwambo changu. Ende ndakazotowana mapepa emuno muSouth Africa mukoma, ndo chakatondibetseredza chinhu ichi kuti ndikwanise kuenda pamongo ndikabva ndanopiwa madocuments angu, madocumento mukoma Nashi. Zvinhu zvitori musystem, no corruption, no what, but ndakashandisa chikwambo ichi kuti ndikwanise kuapply nekuzowana mapepa emuno. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakakwanisa kuwana madocumento emuno muSouth Africa, OG real stuff. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndikedzaitiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So for 3 good years ndainge ndichishandira umwe mudhara. Saka mudhara uyu anosuplya imwe n'anga. Then paakandiudza kuti ainge achida kuti tige ndichimushandira, ndakatofara mukoma, because iye aishanda paNext nepandainge ndichishanda sagarden boy. Ndokubva azondiudza kuti ainge achitsvaka munhu webasa, ndokubva azonditora kaenda neni kumba kwake. Ndakamushandira mudhara uyu, ende mari yandaipiwa yainge yakawanda. Ndakazosvika pakutenga motikari nekuita zvekuhodha nekuhodhesawo maairtime. Nanhasi uno ndo zvandinoita izvozvo zvechivhenda mukoma Nashi. Ndakawandira kusaiti rekuhodhesera vanhu, not kutengesa one item by item. Izvo ndakatoona kutoti hauna kana mari yaunomboita unless kana watotanga kutotengesera vanhu at a wholesale price. Mukoma Nashi ndakashandisawo zvivindi. I know kuti people are going to judge me, but what was I supposed to do? Mukoma mudhara uyu paakandiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichizoshanda neumwe mufesi uyo anobva kuMalawi, anoitawo zvekufukunura makuva, ndo basa rake iroro. Hakusi kunzi anongofukunura makuva muHarare. Dzimwe nguva taikwanisa kutoenda kana kuna naMasvingo, tobva taenda pamba patinenge tichiona kuti apa pamba padongo apa, tobva tatotanga kutofukunura makuva epo
tichitora mabhonzo evafi mukoma toisa mumasaga, then we would drive back to Harare. So iye ndiye aizotora masaga aya obva azonosuplya n'anga dzake idzo dzainge dzichimupa mari. Takaita mari mukoma Nashi, but ndega takazosvikawo pakuzviudza kuti kana waita mari waita mari zvinenge zvava kuda kuti unge uchisiyana nazvo. The reason as to why ndakazosarudza kusiyana nazvo, it was because ndainge ndava kuti kana ndikafamba usiku paya ndaiona zvipoko. Nanhasi uno mukoma ndinogara ndichiona zvipoko, but zvava nani. Makore acho iwawo pandainge ndichiri kuita basa iroro rekufukunura makuva, ndaitokwanisa kutoona kana zvipoko 3 kana kuti 4 on a single night. Zvimwe zvacho zvakazotopedzisira zvava kutondipindira nemumba mandinenge ndakatorara, but zvaiwanzokuitika kana ndichifamba. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutongoona kana chigori toto riri zimunhu rinenge rakareba mukoma zvekuti kana fesi yaro unenge usingamborioni. Saka ndaiti kana ndikamuudza mudhara uyu aibva azongondipa mushonga wekuti ndige ndichigeza nawo, asi ndakazongosiyana nazvo hangu mukoma. Iye muvesi uyu wekuMalawi, zvitaurwa izvo zvinonzi atova nemore than 20 years achiita basa iroro, but unoti kana wakamutarisa unyatsokuona kuti munhu uyu kauyu kukwana hatomborina kukwana. Kana akanyarara unokwanisa kufungidzira kuti ari bo, but the moment yaanotanga kutaura zvaanenge achitaura zvacho unyatsokuona kuti brain hadzitomborimo. So I think kuti pane zvakaitika, because akambondiudza imwe nyaya akanditi mazuva ainge achigara kuwaterfalls aiwanzokufarira kunwa doro kwamachipisa. Saka hanzi akati apedza kunwa doro rake kuzvi 3 ndokubva atanga kufamba achidzoka kumba. Aigara kuParktown, ndo paanoti akasangana nechipoko chakabva chamurova mbama. Ndikabva ndamuti mundara iwe unopenga, chipoko chipi chingakurova mbama masikati? Ndainge ndisati ndakamboona chipoko panguva yacho iyoyo paakandiudza, achitonditi uchazviona hako zvipoko, unofungidzira kuti zvipoko hakuna, chakandirova mbama. So pandakazotangawo kuona chipoko, that was when I believed kuti zvechokwadi mundara uyu ainge akarohwa mbama nechipoko. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi kozva zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mudhara uyu wekuMalawi ava nemakore achingoita basa iroro rekufukunura makuva. Mukuzvinzwaka vaya vanosiya misha ari matongo. Hanzi taitongofamba tichitarisa tichitsvaka dzimba dzekuti tinyazokuona kuti iri ratongovawo dongo, tobva tatongoenda kumakuva tobva tatofukunura. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti iniwo mukoma Nashi ndakaromba. Saka mukuromba kwangu kwandakaita mukoma Nashi, ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichipota ndichitsvaka munhu wandinopa mari. Saka zvandinoita mukoma, ndinotopindawo mutauni ndobva ndatopaka motikari yangu somewhere, then ndobva ndatoenda kurank ndichitoita sekunge munhu ari kutobva kubasa. Saka ndinoti kana ndapinda mukombi manje ndobva ndazongodonedza wallet yangu. I will make sure kuti munhu wandinenge ndakagara naye pasite anozviona kuti ndadonedza wallet. Kana munhu iye ari honest anobva anditi mukwasha madonedza wallet yenyu, ndobva ndavhura wallet iya ndobva ndabuditsa kana ka5 kana kuti ka10 US ndobva ndamuti maita basa. Saka kumupa kwandinenge ndatoita mari, kugamuchira kwaanenge aita mari yandinenge ndamupa, zvinoreva izvo kuti for about 2 to 6 years munhu iyeye anenge achishandira pasina. Mari yose yaanenge achibata inenge ichiuya kwandiri. Ndo kurombawo kwangu kwandakaita ikoko mukoma Nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Mazvinzwaka zviya zvekuti wanhonga mari, wabva wapa munhu mari, obva kuti chibata nepapa. Sometimes maybe mari iyoyoka yaanenge achitokupa inenge itori mari yaanenge
yaanenge achida kukupa iri mari yekurombwa yekuti azokutorera mari. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi up to 6 years uchishandira mahara. Are you out there? Do you think kuti uri kungoshandira mahara? If you are out there, please come to my inbox and tell me your own side of the story, kuti what is really going on in your life. So pane imwe audio iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mwana wangu akazvarwa aine autism. Kana muchida kuvabatsira kana muchida kumubatsira mwanasikana uyu, please do come to my inbox because ari muno muSouth Africa. Ndiye uya akamboti mukoma, ndiri desperate situation, ndiri kuBloemfontein I think, achinditi ndikutsvakawo basa. Saka azoya zvekare kwandiri, adzoka kwandiri achiti mwana wangu ane autism. Saka pakaipa. Kana muchida kumubetserawo mwanasikana uyu, you can come, then I will give you your phone numbers. Uye zvekare kana kuina someone anenge achida kuuya kuzotidzidzisawo kuti kana zvichinzi mwana ane autism chii chinenge chichiitika kwaari, so that we can also understand kuti vahanzvadzi vedu ava, what is she going through, nekuti vakazvarawo mwana ane autism, what are the challenges. Uriwo munhu wekuti uriwo pakutambudzika, una chauinacho, then mwana anenge achirwara futi neautism. It seems as if anoda special care because hanzi mwana uyu ndinotogara nichienda naye kwaSpeech therapist. Zvakangoma hazvo vedu. If you want to assist her, please come, then I will share her phone numbers with you.